Watangira parumu iyo. Ndipo watangira. Watangira kudzima parumu iyo. Wabva watoruwa kwakutira gasi. Saka kudzima manje moto wacho taunotadza kudzima nenyaya yegasi. Vakamboedza nepatokwanisa kuti tidzime moto but waramba. Saka ndopana zvinadzira kuti mwana ngaabude mumba, mwana obva abuda mumba. Matiti awara apo. Kuti wabude mumba, ndobva wabuda pai, wabva wabuda mumba. Kwakatatura mvura inge isero pedyo kudzima apa, varamba kudzimisa. Kusvika pari zvino izvi, imba yatopera kuti. Ndobva ndafona kubasa kuti kuba kuna imwe misodzi kuna mai Murigwa kuti moto wabata kunoku yaichibatsira kudzima moto. Taona iwo ndifonera wangu wana magona kudzima moto iwoyo. Ndobva ta saka zvino izvi imba yatopera kuti. Pawatanga moto uyu maa muine vanhu vangani mumba? Vanani? Uri kunzi kumazwiro amuri kuita uri kunzi watangira papi moto? Watangira muhumi rapo. Eh, mungaita ruzivo here kuti watanga sei watangwa nei? Vana abadza kenduru mukona, saka moto watangira pakenduru, wabva watsva uchibva wapisa imba yese. Ah, alright. Imimi munoitwa ani zita renyu rakazara? Ani? Munyaura. Munyaura. Kunyaura. Ani? Kunyaura. Kunyaura. Munoshanda kukanzwa? Ndinoshanda kukanzwa. Oh, maita basa.